Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Chitubu chisingapwe, Chitubu che content, Chitubu chinonwane munhu wese, Chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka Chitubu ichi chiri healthy, chine content iri healthy, yakafanirwa kunge chiconsumwa nemunhu akatanga iwewe. That's why you are here today. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kanongo gara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent ya nangoya neupdate like last 2-3 weeks ndakamborepota ndichitaura kuti Zimbabwe yaappointwa kuti inoobserva maelections ekurussia. Musikana Priscilla Chigumba akaenda akanoongorora akanakirwa nazvo. Saka ndine ka short clip kandiri kukuplayera ipanapa achitaura iye kuti aiwa sarudzo dzakapombonoka, sarudzo dzakaita sei dzanga dziri free and fair, zvekuti hatina chatakaona chakaita sei chakaipa nditika. Sezvamunoziva paChitubu panapa tiripo pakukigirai nhau toti makorokoto kuna President Putin. Putin President Putin vakachigwina ndo ari nacho vari kumhanya nacho. Saka ndisingatambise nguva rikatinzwe musikana Priscilla Chigumba achisasa kunzi aiwaka zvakaenda mutserendende. Let me know what you think kuti Zimbabwe iri kurepresenta pa-international level handitika. Saka reka ndikambe vidhaji muzvionere mega munozoti aiwa pangu ndikutaura nyaya dzekunyeba. On the voting atmosphere, we found the general atmosphere to be conducive for elections. The mood was relaxed and cheerful as people were exercising their right to vote. It is our view that this is a clear sign of a mature democracy in which elections are not perceived as a life and death activity. Honourable Chairperson, we wish to applaud the CEC for the use of schools and other existing infrastructure, which we believe significantly reduced the cost of the election, but more importantly, made it easy to direct voters to relevant polling stations. In conclusion, the Zimbabwe Election Observation Mission to the 2024 presidential election of the Russian Federation commends the people of the Russian Federation for exercising their right to vote in a peaceful environment. The mission also commends the CEC for managing the election in an efficient and professional manner. The Zimbabwe Observation Mission would like to congratulate the people of the Russian Federation for the high voter turnout and for their overwhelming expression of their democratic right to vote. Right, ndofunga mangozvinzwirawo hapana chekubvisa hapana chekuwedzera. Musikana achitaura kuti aiwaka awanga uri mutserendende, zvese zvakaendeka, vanhu vakavhota zvakanaka, vakaita sei vakapombonoka. I believe and I'm 100% sure kuti musikana akadzidza 1 or 2 things zvaachatora ikoko zvaachazoya nazvo kunoko kuti achidzidzisawo vamwe, nyika ichiita sei ichienda kumberi. Sezvamunoziva kuti tinofamba nedingindira rekuti nyika inovakwa nevayo handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotera.